Maskurasi ruzhinji rweZimbabwe tiri kusangana paSlyMedia nemango Facebook page akasiyana-siyana. Nyaya yatiri kutaura nayo ndofunga matoverenga title kudhara inyaya yezviri kunetsa mudzimba. Hanzi madzimai ari kukomplaina kuti aiwa varume kunyange kumitira sei anopedzisira angobuda chete agonotsvaga mumwe haasi kugutsikana. Toda kuziva kuti chikonzero chii. Hanzi vamwe madzimai ari kutoenda kumalessons ichina Mwari kuti vaedze kufadza murume, asi murume hapana achiri kubuda. Kozoti zvakare vakadzi hanzi vari kukomplaina nenyaya yekuti varume vane kadora hapana, anopedzisira angoti aiwa ndakuchigarira vana vangu, mari iripo, vana varipo, asi pabonde 00. Nyaya iyi hatingaipedzi tega. Tati aiwa regai tishedze vana mazvikokota vauye kuzotaura nezvayo, vape dzidziso mushure mekunge vatiudza kuti dambudziko iri rinogadzirika sei. Kana muchida kunzwa zvakawanda paSlyMedia, chamunongoita chete kulike button rakanzi like or follow kuitira kuti pese patinoenda live munobva mapiwa notification inokuudzai kuti aiwa pane mutakunandra wakubuda. Regai tinzwe vadare vedu kuti zvakamira sei. Sekuru, tanzwa madzidzisiwo ari kuitwa vazukuru sikana nagogo. Imimi kana vakomana kana kuti varume vauya kwamuri munovadzidzisawo chii panyaya dzepabonde? Ya, ndakadzi nditange ndichiti munoziva zvataita isu kare. Taive nedare. Kudare ndiko kwaigara vanakomana vanenge vati samu. Ndokwataitanga kuvatsetsenurira kuti aiwa iwe zvawati wakutora mudzimai wakupinda naye mumba. Taibva tatanga kumupa marariwo. Ndokwataitanga kumupa mishonga yekusimbisa nhengo yake kuti igare yasimba kare, nokuti musikana waisi wangu waakunotora imhandara, nokuti zvinoitika pamhandara inovhurwa chishomwe chemukati. Kana usina kusimba unogona kupedza svondo watora mukadzi uchipinda kwaari asi uchitadza kusvika chaiko kunofanira kusvikwa. Kuti ubvise chishomwe chekutanga ichocho ndo chaita manzwa chambenge chataurwa nambuya pana pamanje manje kuti chinopinda magaro kana asununguka baba vatenderwa kupinda, ipapo ndo pane munhu, ndo pane nyaya yese ipapo. Asi nhengo yako kana iri nhengo diki isingakwanise kusvika ikoko zvinokwadekwa, mukadzi haangotsikani, haanzwe kuti pane chapinda, pane zviri kuitika pandiri, haakwanise kunyatso kuzvinzwa. Saka tichikurudzira munhu weZimbabwe kuna nababa vane matambudziko iwaya ekuti haakwanise kugutsa mukadzi wake, anouya kutoona tomutaurira kuti aiwa haisi nyaya yekuti akunge jongwe, nokuti ikangomhanya ndinoti kana matambo adiki raburuka, kuti mukadzi anotambwa naye, unomutanga kumubatawo, umuvaraidzawo kusvikira wanzwa kuti aiwa azvasvika pamusoro unonzwa nekufemuka kuti aiwa munhu wangu uyu wasvika pachaipo wakuchipinda kwaari zvino unonyatsopindawo iye achida uyo uchidawo. Okay. Muri kusangana here nevarume vari kana kuti ndimi kutopa varume mushonga kuti enda unopaza munhu kumboho? Asi hatipe mushonga wekuti enda unopaza munhu wako kana kukwadza. Tinoita kuti zvechokwadi mubamunira kusimba muri yeZimbabwe, nokuti vakadzi vanoda kujairwa. Ndiyo chinhu chekutanga kuziva kuti mukadzi wangu munhu wangu uyu ndinomutangira apa kusvika apa. Ukamumhanyirira zvechokwadi ndopai paanoti unokunza kupedza iye asati apedza, anosati chemo chekuti mino handisi kuguta. Saka isi tinonge tichiti vana mudanhatsinda nana mukatigari nemimwe mazondo yatinovabikira tichivapa kusimbisa musana nekusimbisa nhengo kuti iwanewo nguva yakatambanuka, isamhanyirire kuti aiwa zvandangopinda kudai ndobva ndakurudza kugutira. Hazvisiriso zvinoitwa, zvinoda kupanana nguva yakakwana. Iye mukadzi adzidzowo murume wake kuona kuti baba vakangoona vada kuita zvekumhanyirira iwo vanoti kumumhanyirei kubaba umbovazodazoti kuti zvinhu zvedu zviendeke mufambira nenguva. Vanotizirwa hambo kuti speed yanyanya, slow down. Zvinhu zvako zvite zviri nani. Uyezve munhu womurume unofanira kutesta kana kuti kuzviongorora kunyange uchirasa mvura. Ndopaunotanga kuona kuti tsinga yangu mureza wangu uyu une simba. Unofanira kuti kana uchirasa mvura uchirasira pasi uore kukaburi. Ndopaunoona kuti aiwa apa simba riripo, ukaona tsinga dara hayo panda kuti upiwe topolishi.
Koma zana katindira kumachemba kuno ndinoona sekuti paita mbuya. Ndozvi kukanganisa zvinhu zvatakachitaura kuti mukaita chirungu mukawanza chirungu panyaya dzekupesa chachirungurira. Nekwesi chinokukuwadza ukazoenda kuchipatara. Ndobvoitira panze apo. Mune Zimbabwe endai panze muchiitira muongorore kuti iri kuboora here pasi. Ukaona isingaboore pasi woya kuno kukubikira. Varume nekuzvinzwira. Sandizi. Uyezve mukadzi ndaite semunhu aitooma exercise nokuti basa remba kana imba yemukati inoda vanhu vane miri yakatambanuka, vanhu anokwanisa kukotama nemativi ese. Asi arege kuomera pakukotama kana kunyara. Kune vamwe madzimai vangu hadi kukumura hembe, anongopinda anonobvisira hembe amumachira asi aiwazve munovhara dhoo kana bhora chairo rinombotambwa mumwe saka bhora kanyi muchikavirana mumba imomo musina kusimira zvinoita kuti udora huya hunopera. Kana kune vane madora vabhuya Zimbabwe uyai mutione, tinoita kuti tirerutse ndima tirege kuramba tichitukwa nemadzimai. Yatoda kuti ndimbotanga ndakadai. Chekutanga madzimai mazhinji akwanise kugeza mburufasi. Ndokuti ndoda kutoti kune vasingakwanise chokwadi vauye kuno vaone mbuya. Ndodambudziko riri kusangana nevarume haakwanise kugeza nhengo, anongoibvumburudza pamusoro apa kuti azive kuti unopinzwa zvigunwe zvichitanga zvichinzai kuti ichenoka, nokuti hakuna anoda kudya zvakasviba. Saka ndodambudziko rekutanga rikuuya nevarume. Rechipiri, madzimai vamwe haakwanise kubatawo nhengo yababa. Tambisowo nhengo yababa kuti nemabhora aya achizveseka zvichipurudzirwa kudai havazvikwanise, vanoita kunge vanosema. Saka riri dambudziko riri kusangana nevarume zvakare. Dambudziko rimwe nderemvura nemazita adzinadzo akatanga atiri kutaura, vana zvifambata, vana churu, inhengo dzine vakadzi idzodzo dzine zvito zvadzo, dzimwe dzoo dziri kuwanda mvura. Saka pakuwanda kwemvura pane mishonga yavanofanira kunge vachiuya vachipiwa kuno nanagogo vachitirenwa kuti kana uchiona kuti nhengo yako inobudisa mvura ya unofanira kudya mishonga yakadai. Kana wofamba woratidza kushambidzika woitawo ushamwari nemvura womumba muyamwe mumba yemukati, unofanira kugara chibhaketi chenyu chekugeza mumba imwe mukuve vanhu vakashambidzika. Zvino akazonozviitirwa kumamana rinongoziva sadza rekumakwato zvarinoita rinonaka, nokuti uya anenge akuitira kuti abva ahwina zvinhu zvake. Baba vakaenda kunogeza vanoteerwa namai kana kunogeza vese vanouya vanozorwa mafuta. Baba vozorwa mafuta vachiitwa sababa chaivo. Saka matambudziko ari kunyanya chaizvo kuvanhu vechikadzi ava havasi kukwanisa kubata varume zvakanaka. Kana kuvapa chikafu unonga uchidzaiwa ndatisadhiwo chiri pamoto icho. Muri kuona kwazvinobvira. Zvinofanira kubvira kukicheni, kubatwa baba zvakanaka, mapirwa vanoitwa chikafu chavo, vaisirwa mvura yekugeza, kuvaratidzawo kana vakubuda, kuvatarisa kuti vari kubuda vakashambidzika here semumwe wako. Izvozvo zvinobatsira zvikuru kwazvo, asi hatisi kuzviitirwa mudzimbo. Mazuva ano zvaakuda kuti netsei. Ndofunga ndambonzwa gogo akabata zvavo, nokuti tsika chaiyo ndeyekuti munhurume ndinoenda kwaatete, ndoenda kuna atete kana kumukoma wake wemudzimai wako, mai guru kana kuti atete ambuya. Dambudziko randiri kusangana naro pamumwe wangu kana tasangana kuri kukurumidza kurira wamuzvezvi watopinda mudhamu changu. Saka watoo urwere bondeiro rarinakidzi, nokuti munopedzisira kungodai ona zvinena zvese zvatota mvura havazvichanakidza. Saka tinenge tichida kuti munhu iye abatsirike. Akauya kuna nambuya mazuva ano wotouya kuna ambuya, nokuti ambuya havatarise munhu kumeso, vanobva vakubatsira ipapo dambudziko rako robva rapera. Ukanoudza mwana waanzvadzi kana mumwe ndopai pano paanotorerwa murume kuti atakuda kumunzwa kuti iye ane inobudisa kuti ava kubudiswa mvura nei yake ndida kuona kuti yangu watorerwa murume. Saka zvinhu izvozvo zvati zvikurudzire. Vakadzi vanofanira kuzviwanisa nguva yekubvunza murume wake. Ngatibvunzanei, nhai baba, zvamunonyanya kuti ndikuitirei tiri pabonde ndezvipi? Inini isusu varume tinoti isusu tibvunze mumwe wangu, mukadzi wako mubvunze mudzimai wako kuti nhaiwe namwari zvandiri kuita izvi zviri kukugutsa here, uri kunyatsoda zvipi kuti zvinhu zvedu zvidi zvifambe. Ukanzi shamwari
hapana changa chiripo ndikusanga zakana kumatarira kuti ukuda kuti hayo kana ndivana vese vakutotikapa vasi vako nekuti unokuti hapana zviripa vari kutaura vanotaura vamadzimai kuti apa hapana zvichakambogara chete saka ino dambudziko kuti vazukuru huyai kunoti kurumidze kugadzirisa nyaya idzi tibatsirane kuti unozadza imba chokwadi uchizadzirwa nevamwe vanhu kunzo iwo uchiti ndewangu ndewangu uyezve mukadzi haasi magara mukadzi imburuvhasi yake ndo kunyangwe ari kutete kunyangwe ari chii kunyangwe akaita tiri kune tsamba rafuta yakati tekepe kuti kana tichita zvirahwe tinoti chidhende pakati tinini kureva kuti chinhu icho uku kwemukadzi ndokunoshandawo ndokunonyanyodiwa nevarume vakadzi varazvidzi vanowanzogumboka mukonzi baba vari kundicheukira sei vandiziva ukaona uchiti ukapesana nemurume haakucheukire kudaito there is something wrong murume chai anofanira kuona kuti akasangana nemukadzi anombocheuka newo ndo panotangira kuti murume iva uchitarisa vakadzi vanoda kupota vachitariswa kuti zvinhu zvidi zviendeke varume avisati zvifarire ndofunga mazuva pataurwa nyaya yeuyanga kuti nzara idzi dzinokonzeresa uyanga nekuti kana abata nzvimbo dzataurwa akwenya musoro adi mumwe uku anenge achiti kunhengo yake kumburufasi havabvise tsangadzidzi dzinenge dzizere ikokoko dzinoda kubviswa futi idzo dziya idzi paanokwenya izvozve nenzara dzedze futi anenge kune tsvinaka tsvina iyoyo inogona achabata muromo wababa achadii hatibotendera zvinhu zvakadaro kuti madzimai anga aine nzara refu dzakadaro toda kushambidzika nhoroondo yekushambidzika vakadzi vanovarairwa kana angoita mazuva ekuti ane vana vaviri vatatu aiwa atodungunda haasisina chiremerera chekuda kuremekedza murume wake kana utsanana hwahaushoma ukapinda mumba kana paanorara panenge pakaberekera imbwa kuvarairwa ikoko anongogeza ukuda iye akashambidzika ndaitogona kuti gogo vazukuru vamwe vacho kufamba kwenguva vambovashanyira vachiona nzvimbo dzavanodzipa dzavo dzemukati kuti dzakambomira sei chokwadi mudzimba mune uyanga varume vari kukomburena chaizvo kwatiri panyaya dzeuyanga hwavakadzi mimba yemukati havawaridzi pavanohurira hauchawaridzwa machira hawatwe jira iro machira atinoshandisa isu usiku hwese shonda achingoshandiswa achingopfekerwa pasombe no ukanodai musoro wako unonzwa chimusvi kuti pane zvabuda inenge mungasa raamai yekuti zvinhu zvezvo zvishambidzike ndokwatinenge tichiti kushambidzika saka tiri kushungurudzika kwazvo nemadzimai nemaitiro ari kuti saka ndiri kuti varume huyai mutitaurire matambudziko iwayo tasvitwo kuna mbuya vanhu vedu ava varongeke tigare takashambidzika Sekuru, mashoko enyu ekupedzisira kuvazukuru venyu vakateerera regai nditaure ndichiti kumhuri yezimbabwe vana baba mudzimba umu kuno kana mune matambudziko akaita kuti une kadora unorwadziwa nemusana wokuona kuti bonde harisi kufamba zvakanaka unouya kuno tobva takugadzira woenda wove baba chaivo vakasvika ndo zvatinoita panapa chikoro chiripo chekuti tikudzidzisei magarirwo anoitwa anamai kana takawanda mudzimba umu.